Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Zvakangooma hazvo veduwe, pane imwe message iyo yandakasangana nayo ku Facebook ku Messenger. Strange things they do happen in this world. Pane kamwe kadrama kandakazamawo kuti ndinge ndichiacta, ndikabva ndachizoposta first ku Facebook neku TikTok ndikazokaisa panapa pa YouTube. Saka pana umwe sekuru vakasanganawo nekavidhio ikako, rikaindiverenge message iyo yavakanditumidzira. Hanzi, hello, muri sei? Ndiri one of your subscriber. Ndine nyaya yandinayo yandizivi kana tikakwanisa kuwirirana, both of us we can benefit from both sides. Kana muchida munoregedza kundibhadharisa marketing, maregedza kundibhadharisa marketing, munouya mudare mangu. Kana mauya mudare, ndine mafuta andinoda kukupai. Mafuta awa anoshandisiwa nevanhu vanenge vaine mukurumbira kana vanenge vachida mukurumbira, vakaita semapolitician, vaimbi, vanhu vanoacta, vanenge vachida kuti vange vachizofarirwa nevanhu. Saka tinokwanisa kushandidzana, muregedza kundibhadharisa, moita muchindipawo marketing pamachannel penyu ndikwanise kuwana macustomers. Zita rangu ndinoitwa Vastole, ndiri based muno muSouth Africa, asi matare zvekare ndinomaitira kumusha. Kana muri muzimu tinokwanisa kuitira matare kwangu kwaRusape. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa, yandakasangana nayo ku Facebook. Zvakangooma hazvo veduwe, strange things indeed they do happen in this world. Hanzi vane mafuta awo avari kuda kundipa kuitira kuti ndinge ndichizofarirwa nevanhu vakawanda pa social media. Hanzi mafuta awo avanopa vanhu vanenge vaine mukurumbira, vanoda kuita mukurumbira, vaimbi, musician, hanzi ne vanenge vaine machurch vanoita zvezviprofita. Yakandishamisa message iyoyo ikandivhundutsa. Ngatitaurei nezvanyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine umwe mukadzi uyo wandiri kugara naye, asi ndava kufunga hangu kuti ndinge ndichirambana naye nekuda kwezvikonzero zvandiunza pano. Pandakatanga kugara naye mukadzi uyu, pane zvandainge ndichinzwa paya pakurara naye. Ndaiti ndivete naye, ndainzwa kubayiwa, ndaizoti makuseni kana ndikamuka ndaiona kuti ndinenge nditori nezvironda pasikarudzi yangu, nekuti taiti panguva yatinenge torara tose mukati mange maita sekunge munenge muine zvinhu zvinobaya kuita kunge tsono chaidzo. Saka pandakazomubvunza, anoita sekunge akabva achizobvisa whatever izvo zvaainge akazviisa. Saka ndine umwe murume uyo wandakataura naye, nemurume uyu tinoshanda musame street, ndinoshandawo as a gardener. Saka takati takagara, ndo pandakangomudzawo nyaya iyi yandikukuudzai kuti mudzimai wandigere naye ndo zvakatanga zvichaitika. Asi zuva randakamubvunza kuti asi sei ndichiti ndinopota ndichibayiwa, then anoita sekunge akabva achizobvisa zvacho zvainge zvichindibaya izvozvo. Saka chandiunza pano ndodawo kungobvunza kubva kune vedare renyu, because muchinda uyu wandakataura naye, iye akati akambodanana nomumwe mukadzi ainge akadaro, then ndokubva achizoudzwawo nevakamuudza kuti it is another form ye-family planning. Saka handizivi kuti family planning here kana kuti inokonzeresa kuti mukadzi ange achizoita saizvozvo. Ndikutodawo advice kubva kune vedare renyu, plus kana kuri kunzi ifamily planning, itype ipi yefamily planning inokonzeresa kuti
mudzimai kana akaiswa family planning yakadaro paanorara nemurume anenge achinzwa kubayiwa, kutonzwa, kutojungwa chaiko pamusoro wesikarudzi yako. Ende kana ukatarisa unenge wakatokuvara kutoratidza kuti munenge muine chinhu chinenge chichikubaya, so that kana ndotaura naye because iye anoramba ari kuti handina family planning yandakamboshandisa kubva zvatakatanga kugara tose, uye zvekare tichizotanga kugara tose ainge andiudza kuti ainge aine pamuviri, then after 2 months akazondiudza kuti nhumbu yainge yapfa. Please help me without judging me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu munozvionawo sei muri yeZimbabwe. Zvimwe kuda maikuru vane family planning yavo yavari kushandisa, maybe she is not yet ready for a child, but if she is not ready for a child, I think vanofanira kuti vange vachingoudza mukoma ava kuti I am not ready for a child. Regedzai tiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Izvo ndo zvandakaita kune umwe mukadzi. Nemukadzi uyu takamborwa ende tainge takavengana patainge tichiri kuCape Town. Handina kunge ndakaziva kuti akazouya kunoku kuIreland. Saka pandakazouya kunoku nemurume wangu, I then discovered kuti ainge achitogarawo muarea matainge tichigara nemurume wangu tisati tatama. Ndakazototama nekuda kwenyaya iyoyo. I then became friends with her because ndainge ndichida kumuswededza pedo neni, so that ndige ndichikwanisa kunyatsokumusvina uye zvekare nekuzomurwadzisa. Ainge aine vana vake avo vaainge achigara navo kunoku. Saka mene kuti chii chakaitika mumarriage yake chatakarwira tichiri kuCape Town yainge iri nyaya yekuti ndainge ndakambodanana nemurume wake, but by the time patakazorovana ndainge ndatorambana nemurume wacho. Wangu murume haisi nyaya because ndakamudyisa, saka haana kana zvaakakwanisa kutaura kana kuita. So mukoma ndakabva ndachizoita very close naye. I then discovered kuti anopota achisiya vana vari vega. Zviya zvekumusha zvekuti unongosiya waudza vana kuti munoita chakati nechakati, ende kana kuri kunzi munenge mava nenzara munongotora chikafu moisa microwave. Manje kunoku hakuitwe izvozvo. I then took advantage ndobva ndachizozviswededza padhuze naye, tikabva tachizotanga kuwirirana zvekare, even though murume wangu akatombondibvunza kuti koinga wani zvamakamboita sekunge mainge mumbori maenemies patainge tichiri kuCape Town. Saka ndazviswededza padhuze naye, I discovered kuti ainge ava an alcoholic and she is still an alcoholic. Saka ndakabva ndachizoona kuti wainge uri mukana wekuti ndinge ndichinomumhangarira so that ange achizotorerwa vana. Akatotorerwa vana sekutamba sekuseka. Apa anouya kwandiri, anoti kana auya kwandiri anotanga kuchema neni, anenge asingatombozvizivi kuti ndini ndakazviita, and most of the times anenge angori depressed, and ari depressed kudaro zvinokonzera kuti ange achiwedzera kunwa doro, and the chances of him ever getting her kids back, they are slim or even no chances at all. That is my revenge yandakaita. Pose paanouya kumba kwangu achichema-chema, ndinongoti zigodzi nechemumwoyo. Pane pandingaswera ndichiregerera munhu wandakambonetsana naye kundinyadzisa pamberi pemurume wangu, kuudza murume wangu kuti ndiri hure manje inini. Manje anga asingazvizivi kuti murume wangu ndainge ndakatopedza naye nechekare. Ini ndinotokurudzira kuti kana uine munhu anenge akakutadzira, usambofa wakamuregerera, ramba wakangochengeta chigumbu mumwoyo kusvika wazomuwanira mukana wekuti unge uchiita revenge, otherwise tinongoti ndikoko.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, mungabva maoma mwoyo zvakadaro nai vanzvadzi, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana shimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakatorera advantage umwe mukadzi, but achitori mukadzi ake wechidiki. She is a single mother. I am working as a doctor pachipatara pandinoshanda, chipatara chehurumende. Ndine simba rakanyanya kudarika vamwe vose vatinoshanda navo ende ndinoremekedzwa. Ndiri murume abve zera, saka mukadzi uyu kubva zvavakauya stream yavo for ma-attachments ndakabva ndachizotanga kumuchiva, saka ndanga ndisati ndakambozviita zvekuti ndinotsvetsva umwe mukadzi kubva zvandakaroora mudzimai wangu. Aka ndiko katori kekutotanga, saka ndakabva ndachizotanga kumuchiva. Ndainge ndichimushayira mukana wekuti ndingamurara sei. Akabva achizonyepa pabasa. I then found out kuti ainge aine nhema idzo dzaainge akataura, which can even cost her and make her regret all the years that she had spent in college, because akanyepa zvisingatotenderwi muprofession yedu iyo yatiri yemedicine. I then said to him, iwe uri munhukadzi, inini ndiri munhurume. If you do not want me to take this further and you can lose everything before you have even started, unofana kuti unge uchindipawo something. Semukadzi unokwanisa kundipa chii. Akabva achizotanga kuchema ari muoffice mangu. Mwoyo wangu wakatomborwadza ndikati, but dai anga ari mwana wangu izvezvi ari kutorerwa advantage neumwe murume. But I quickly changed my mind and I told myself kuti ndaitofana kutoti ndinge ndichitomudya. Ndakaramba ndakatsika pandainge ndakatsika kusvika achizoita give in and then ndokubva achizobvuma. Takazoenda tikanorara tose kulodge. It was really worth it. Manje vasikana ava vari pachipatara pedu vari kuita ma-attachments, vasikana vekuti ndinokwanisa kurara navo, I can now see kuti vakati one day. Vamwe vacho vanotozviwisidzira mumaoko angu, vamwe ndivo vandinoona kuti vanoratidza kuti vachitori vasikana and they are ripe for marriage. Manje ndabatwa nemweya wekuda kuramba ndichingorara nemastudents avo anenge ari pama-attachments pachipatara pedu. Ndinoziva kuti zvinhu izvi zvandiri kuita nezvandiri kuronga kuda kuita zvinokwanisa kuzondipinza busy zvekuti kana pension yangu ndinokwanisa kusazoiona. But it seems as if there is something that is really wrong with me. Please help me, ndibetsereiwo. Handizivi kuti ndatova ne-mental health issue here kana kuti kwete. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoroma hazvo veduwe. Hey, yapakaipa. Hanzi ndiri murume atobva zera, but ndava kutotorera vasikana avo vari pachipatara pedu vari kuita ma-attachments avo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Izvi zvakaitika mukoma apo pandainge ndichiri ne-18 years. Ndakati ndaenda kuchechi ndichida kungonoreurura zvangu. Ndainge ndabva mukusangana nemurume pabonde ndisati ndapinda musvitsa tsvene nemurume iyeye. Chakandinetsa ndechekuti ndasvika pachechi then ndokubva ndachizotanga kupa confession yangu kuna priest. Chakandinetsa ndechekuti vakangotanga kundiseka. A couple of days after that vakasvitsa shoko kwandiri, ndipo pandakazoramwa kuenda kuchechi mushure mekunge vasvitsa shoko kwandiri. Apa vakandiseka. Nechavakandiseka chacho handitombozivi kuti I am confessing kuti ndakarara nemurume ndisati ndava kuda kurara nemurume, and I felt as if zvandainge ndakaita ndainge ndakakanganisira Mwari.
saka takangokura tichiudzwa kuti kana wakanganisira mwari wako unofanira kuti unge uchizoenda uchinoreurura. To this very day ndinoti kana ndikafunga nezvazvo, it really surprises me kuti sei vakandiseka apo pandakavaudza kuti ndainge ndisisiri mhandara, ndainge ndabviswa umhandara neumwewo mukomana wemuchechi akazova murume wangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Apa unenge utori serious uchiti I am confessing, then munhu obva atotanga kutokuseka. Zvakangoma hazvo vedu way. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakambogara kwemakore anokwana iwo kuita 5 years mujeri mushure mekunge ndatora rimwe hure. Handina kunge ndakaziva kuti hure iroro ainge atori muCID. Hure iri ndakasangana naro paZindoga. Saka basa ratainge tichiita kubva tichiri kuSouth Africa tainge tichiita zvema-armed robberies. Patikaona kuti South Africa yainge yopisa mushure mekunge tabhomba ATM, hazvina kuzofamba zvakanaka. Mapurisa akakasika asvika paground. Saka vamwe vangu vainge vava kuda kuti tinge tichibuda muJoburg, then tobva tachizoenda kunohasela kuDurban. Zvino kana ndiri seni zvangu mukoma, ndainge ndichitya kuenda kuDurban nekuda kwekuti kuDurban kunopfurwa munhu. Saka ndakazosiya vamwe vangu vakaenda kuDurban, vakazonofirako kuDurban, but ndainge ndatova kuZim. Ndadzoka kuZimbabwe mukoma, ndo patakatanga kurova ma-armed robberies. Taipinda mudzimba dzakasiyana-siyana tichirova ma-armed robberies. Saka mapurisa ainge ava kutotitsvaka. Apa ndainge ndakatorova mari yaitosvika kuma 2000 something. Ndikabva ndatotaura negirlfriend ndikamuudza kuti ndainge ndiine mari yatainge takarova kuBosch. Akatondikurudzira kuti ndinge ndichitanga business. Ndikati handiyazotanga business kana mari yangu yasvika kana mu10,000. Saka mari mukoma yekurova ma-armed robberies inonaka, because unoti kana ukabuda sanhasi mukapinda mba mukaona kuti vanhu vamunenge mabira kana vaine 5 kana kuti 10,000 motogoverana mari iyoyo, inenge iri easy money. Saka pakazonoitika mistake mukoma, tatobva kutonorova Bosch. Panomwe mukadzi ainge aine motikari yake. Mukadzi uyu haana kunge akaziva kuti I was an armed robbery. Saka akabva achizomisa motikari yake ndiri pahiking spot. Ndikabva ndapinda mumotikari. Ndakati ndakagara mumotikari make ndo pandakabva ndaona kuti padashboard painge paine ma-US dollars ainge aripo, kudai inge iri $400 US nemafoni. Ndo pandakabva ndachizoburitsa chimwe chitoy gun chataishandisa. Saka mukadzi uyu akabva achizonovhunduka. Paakavhunduka mukoma, then ndokubva tachizoita accident. Ndikakwanisa kubuda muaccident iyoyo ndokubva ndatiza, asi ndainge ndakakuvara. Ndakazoenda kuna nachiremba, but kwa private, ndisingadi kuenda kupublic nekuti vanenge vachida kuziva kuti wakuvadzwa nei. Ndaenda kuprivate ndikabva ndachizorapwa ndikadzokera zvangu kumba. Handina kunge ndakaziva kutoti tainge tava kutovhimwa zviri very serious. Ndakabuda hangu ndikaenda kunonwa doro kwaZindoga. Ndainge ndiine mari. Pane rimwe hure iro rakazouya padhuze neni. Hure iri chakaita kuti ringe richiuya padhuze neni even though ainge ari muCID. Ndainge ndiine chivanga chandainge ndiinacho. Ronda racho rainge risati ratopora pandainge ndakachekwa padama pangu apo pandakabuda motikari, because motikari yacho yakatoita zvekutovertena. Kunyangwe ndainge ndakuvara, but ndakaziva kuti kana ndikabatwa ndiri pasport ndinokwanisa kubva ndachizosungwa kana kuri kunzi mukadzi uyo kwandainge ndazama kurobha kana akazotaura zvose zvainge zvaitika. Saka mapurisa aitozviziva kuti munhu uyu ane mavanga aainawo. Vakandisecha vakanditsvaka kumapublic hospital, havana kukwanisa kundiwana. Saka ndakati ndichinwa hwahwa hwangu ndopandakaona rimwe kadzi rakauya mukoma, koiko kutsvuka ngarinake, rakazara matatu nenose ring. Akauya ndokubva tachizotanga kutaura. Ndikabva ndamubvunza kuti ainge achichaja mari. Akabva ati ndinochaja
ndinochaja hangu 100 US per night, but kana munhu wacho ari attractive semi-so tinokwanisa kungofadzana as long as mukangonditengerawo mabhiya totsvaka kwekuti tinoenda tonofadzana. Komanashi ndakabva ndamuka Zenze ndokutanga kuodha mabhiya akabva ati ngatitsvakei kwekuinda, ndokubva tachizoenda kune kamwe kalodge. Tiriko kulodge kuya takatanga kunwa doro. Mukoma ainge achindibvunza mibvunzo yakasiyana-siyana, saka mukudhakwa kwangu akabva achizondondibvunza kuti kochivanga chichainge chakaitika. Ndikamuudza zvose kuti ndainge ndiri an armed robber, ndakatombosungwa ndiri kuSouth Africa, ndikazodzoka muzimu ndaona kuti South Africa hakuchaiti kuramba ndichiita zvema-armed robbery, plus ndainge ndakatobva mukutoita imwe armed robbery. Mukoma midzimu yainge yadambura mbereko ipapo. Ndopaakabva achizongodaidza vamwe vake, but by then ndainge ndatorohwa neblackout. Pandakamuka mangwana acho makuseni ndakavhunduka because ndakaona kuti ndainge nditori mumaholding cells. Ndikati ko ndeipiko iyi? Ndo pandakatanga kufunga ndikati mukadzi uya hakuna kana umwe munhu. Ndakazotoshamisika mukoma pavainge vava kundirowa nema-interrogations. Mukoma ndakabikwa zeta rapiri nokubika zvimwe zvekuti wega unopa kutenda. Mapurisa ekuZimbabwe anoita sekunge anenge akashoreka kana vasati vatanga kukutsvaka. Kana vakubata ndopaunoona kuti varume vaya havana kumira faini. Ndakarohwa mukomanashi, ndakasvika pakutaura dzimwe mhosva dzandainge ndisina kupara. Mwari havo vakazondinzwira tsitsi zvekuti dai magistrate vainge vakateerera nekuverenga mhosva dzose dzandainge ndichinzi ndainge ndakapara. Dzimwe dzacho dzandakataura ndichiti ndakapara asi ndisina kudzipara, ndingadai ndichiri mujeri. Asi mukadzi iyeye kana kuri kunzi ndikazowana mukana, ini ndinoda kumuendera kana kun'anga kuMozambique because yaakanditamba yakapenga. Ndainge ndisingazivi kuti mamwe mahure amunongoona achifamba murodhi umu, mamwe amunotokecha vanenge vatori pabasa, vatori maCID. Mukoma ndifi ndakaikanganwa nyaya iyoyo. Ndakazorova 5 years ndiri mujeri, ende kana ukagara wapinda mujeri, paunozobuda mujeri life inenge yatokusiya nechekare. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi vamwe vanhu vamunongoona vachizvifambira, vamwe vacho vanenge vatori maCID. Pakaipa. Let us try to speak with our dear brother in the comment section. Kune vaya vanofarira kuverenga maconfessions, ndine mamwe andichange ndichizopota kuFacebook, ndichizoposta kuFacebook, saka make sure that you click the link in the comment section and ndichikumbirawo following yenyu kuFacebook, tinge tichizowana mamessages kubva kune vanhu vakasiyana-siyana. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.